Muri Zimbabwe sezvamunoziva kuti SADC chairmanship aiwa inorotetewa pane countries sezvamunoziva kuti aiwa vaEmmerson Mnangagwa ndo vari kuassume uchairmanship. Sataona kuti muzara nhasi aiwa muzimu ai inoyanyira chiti Chamisa blocks Mnangagwa SADC chairmanship ndo zviri kubuda muzimu ai. Sata muendera mberi mashoko anyogwa nezimu ai ndokurudzira bva subscribe like wotina on the bell icon tamochana maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti vanonyora kuti the country's most popular and charismatic politician Nelson Chamisa is taking steps to prevent President Emmerson Mnangagwa from assuming the chairmanship of the SADC Southern African Development Community. The SADC chairmanship is traditionally rotated among member states. Chamisa, speaking to Voya Studio 7, revealed that he and his supporters have petitioned SADC to block Mnangagwa from taking over the leadership of the 16-member regional bloc. Their primary contention stems from the widely disputed national elections held on August 23, 2023, which Chamisa asserted were rigged. Zimbabwe's electoral processes last year drew widespread condemnation from international observers, including SADC itself. Domashoko ari kanyogwa pana pane zimu ayachiti aiwa Chamisa arida kutostopa kuti aiwa Mnangagwa ambowani chairmanship round arifana kuuya paari mugore rinori noda kuti aiwa maelections akaitika last year aiwa haasi kumabvuma ari kuti aiva rigged. Muri Zimbabwe tiudzei munoti kudii pamusoro pemashoko aya. Pindai mucomment section medu musangana nosubscribe like notina on the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.